Mufaro kwamuri. Amen. Ndinoda kutenda mwaka wamandipa kuti ndingonoo kukura nzira yangu ndichinamata saizvozvi. Saka ndinoda kutenda mwaka iwoyu ndichikudza vose nyangwe vatanga kunoparidza vachinotivhurira nzira yakatsanangurwa kubvira kumakore kuti ndiwo nzira yatinofamba nayo. Saka ndinoda kuvatenda ivavo nevandiri kunotsika tsoka dzavo vakunobva kunotiratidza nzira kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi. Saka vanotendwa ivavo vese vanenge vachinosundaidza kuti basa rigone kunosvika. Kuti tisvike pari kunodiwa nembiri yemudzimunera pamwaka watiri kunofamba. Harisi nyore ana baba nanamai ibasa ratakatakurana naro. Ibasa rinorema zvikuru ratakatakurana naro. Saka ndichakura padiki diki. Pandakabata mbiri yemudzimunera ichinotaura. Pandakanzwa nezvandakaona. Nezvandakakurukurirwa nevamwe vakanga vafamba kumashure. Tatafamba nekuti izwi hanzi tiri munzira tiri kufamba. Ndinorangarira ndichiuya mukati memasowe. Ndainzwa kuchikurukurwa nawe kuti tiri kufamba negotwe Benjamin mufaro kwamuri. Zvikanzi yesu tiri kufamba zvikanzi kumashure kwacho hakuna chiriko. Saka usati uchitanga kuuya kumasowe unenge usinganzwisise kuti chii chiri kunoitika. Tiri kunyatsoenda kupi zviri kunzi kudii. Saka pakatanga kutsanangurwa nauye kuti kunopeterwa nyangwe kwenyika mazuva akunoungana saizvozvo nekuzonotenderedzwa kwakaita zuva. Saka zvese izvozvo zvinenge zvaakunoungana. Kuti kubvira pawakatanga kunzwa uchibatwa musoro iyewe. Chii chiri kunodiwa nembiri yababa nanhasi tichinamata mufaro kwamuri. Saka zviri kunzi yesu zvakafanana nebhuku kufamba kwatiri kunoita. Saka pane vamwe vakatangira bhuku pekutanga. Pane vamwe vakatangira pakati. Saka ikodzero yekuti iva vakamborinzwa bhuku kubvira kwekutanga vangu nekunoudza nyangwe nevamwe. Kuitira kuti tifambe mungarava imwe chete. Vazive kuti chii chatiri kunofamba nacho mufaro kwamuri. Nekuti vamwe vanenge vasinganyatsoziva. Vamwe vakanzwa kuti kuna akatenderedza zuva. Vakashaya kuti chii chinonzi kutenderedza zuva. Vamwe anenge yakuita kunge inenge minana pamusoro penyika. Asi ndinotenda nekuti zuva nezuva ratinoungana. Kunotsanangurwa nhau yerwendo. Kuti nyangwe pakaendwa kudenga. Vakanzi. Pakaendwa kudenga. Zvakanzi Jesu akapinda mandiri. Ini ndikapinda maari. Mufaro kwamuri. Mufaro kwamuri. Ndatenda zvangu. Zvikanzi Jesu akapinda mamuri, ini ndikapinda maari. Saka izvozvo zvairevei, nekuti ndakambonzwa amwire mudzimunera achitaura ichiti, manwero zvaakanojorodwa naJohani. Kwakabva njiva yakabva kumusoro kudenga ikauya ikati, iyo ndiye mwana wangu wandinodisisisa. Saka ndakanzwa nhau iyoyo ichinokurukurwa. Saka zvareva kuti Jesu chii chatiri kunofamba nacho. Nokuti vamwe vanenge vachiti Jesu akaparara kare kare panyika. Kwete kwete asi zvakanzi Jesu mweya. Saka nhasi ndiwo mweya iwoyo watiri kunofamba nawo saizvozvo. Saka zviri kunzi Jesu patiri kunofamba pese. Pane kunounganidzwa kunoita zvinhu zvakafanana nemasoja achinofamba. Haugone kuenda iyewo usina kumbonogadzirira. Kana zvombo zvako usati waunganidza kuti ichi ndikazorwiswa nechakati, ndikarwiswa nebanga, ndicharwiswawo nebanga. Ndikarwiswa nepfuti, ndichatorawo pfuti. Mufaro kwamuri. Saka zviri kunzi Jesu pese patiri kunofamba apa. Mweya waifamba makore esaya uchinounganidza zvombo zvavo. Ndichiri kurangarira pakanopindwa mukati menyika yeguruve. Vaenda saizvozvo pane chakanotorwa mukati menyika yeguruve. Zvichinopupurwa zvakanopupurwa nechidhakwa. Zvichinzi imi mabva matora zvose here mukati menyika iyi. Zvichibva ipapo takaenda nyangwe munyika yePortugal tikaenda kunyika. Kukaendwa kunyika yeItaly. Kukaendwa kunyika yeKenya. Kunyika yeKenya kwakaendwa kairi. Ana baba vakambotumwa tichinamata. Zvikanzi ana baba pane kwaora zuva. Vamwe vakasumuka zvikanzi tariziva zuva. Zuva ranzi raorera mukati menyika yeKenya. Ana baba vatatu vakasumuka vakamhanya mukati menyika iyoyo. Vakanzi endai munotora mvura mukati menyika iyoyo yaora zuva. Mundiidire. Vakanozadzisa saizvozvo vakadaro. Tichiri kumashure uko zvakamboitika zvakare. Mweya wakambouya zvakare ukataura ukati. Muno munyika muno muchitubu chiri kupi. Vamwe vakabva vatanga kutaura zvikanzi chiri kuBuckingham Palace. Zvikanzi ndiri kuda mvura iyoyo. Vamwe vakatanga kurohwa nana vakati zvinononotoreka kupi ukangonzwa zita iroro unobva wati hainini hangu handikwanisi kuenda. Asi pane vakashinga vakanosumuka saizvozvo vakaenda munyika iyoyo. Chishamisho chakaitika vachisvika mukati menyika iyoyo vakataura kuti nyangwe magadhi epaakanotisaluta iyesu tikanopuwa mvura iyoyo vakanoichera. Hanzi asi pane njiva dzakauya ipapo. Zvichidaro izvozvo mvura iyoyo mbiri yemudzimunera yakati ndatenda madigira mvura iyoyo. Yakanzi igone kuendwa nayo mukati menyika yeAfrica. Ana baba zvakare vakanzi mira inini tisati ndadzokera mukati menyika yeAfrica. Kumakore akanga akatsanangurwa mutumbi usati wapinda mukati menyika yeAfrica.
Ana baba wakatanga kunotumwa saizvozvo zvikanzi iye nandi gone kungoenda mambo paano notuma kana asati aina mukati menzvimbo kune anotoenda kunonosora saizvozvo. Saka vandu kumera vachatu vakasumudzwa vakakwira mukati menyika ino vakaenda kunyika yeAfrica vakanogara. Vakafunga kuti varinogara kumasvondo matatu. Vairi kumasvondo matatu vese vari vatatu vakagadzirira mabhegi avo kuti vadzoke kuno kudzoka kuno kumaBritani. Zvinhu zvavo zvese vakanga vanazvo. Vasvika paairport mumwe chete passport akaisaya mufaro kwamuri. Passport iya akaitsvaga akazoitsvaga akazodii akaishaya akati asi passport yangu ndanga ndinayo. Aishaya passport iya saizvozvo. Akabva asara vamwe vairi vaya vakadzoka. Baba iya vakazotora kumwedzi ndofunga inoita mishando vasati vadzoka mukati menyika ino. Vakufambira passport shiti netsei asenge ritsoro yemweya. Ana baba vaye vese vane kuimba kwavakanopuhwa mwakapuhwa kumwe chete mwe kumwe chete kumwe chete. Zvatakarima, zvatakarima baba yakope. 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 Amen. Mufaro kwamuri. Ndinoda kutenda vari kunosusukidza kumaridzo saizvozvo. Ndorimwe zvese rakapuhwa mwana baba vacho pavatatu ivavo. Vauya saizvozvo ivave kupedzisira vacho vakazenge vasara vaye mukati menyika yeRwanda. Mweya wakati inini ndoda kukunganidza iwo maBritani ewaya. Tobva taenda mukati menyika inotinga. Takarara tichinamata. Mwaka iwoyo ndege dzaifamba kumanheru manguva yeZimbabwe inge ichiriko. Ichifamba ichinouya mukati menyika ino vakarara vachinonamata. Pavakasvika mumasowe tasvondo tichinamata. Baba ivavo munhu wese nyangwe ane ngoni asina ngoni akanorohwa nengoni mukati imomo tichinamata. Chakaitwa nembiri yemudzimu unoera baba ivavo vakasvika vanga vakatopfeka kupfeka kwavo kumasowe vakanga vatumirwa nababa vakanga varara pamunamato vachinova chingura kuairport kuti vauye. Vachisvika ipapo saizvozvo mbiri yemudzimu unoera yangu unovakwazisa ruoko. Ichinovakwazisa ruoko saizvozvo naivo vanga vakatorohwa nengoni zvisingaiti. Vakatarisiswa pagemenzi ravo panga pane hondowo yehwai. Vakabvunzwa zvikanzi baba ndimi madhirowa here vakati handitozivi. Gemenzi iri ritori nyowani handitozivi kuti chii chaitika kuti ndiani adhirowa ipapa handizivi. Saka chandoda kutsanangura ndechekuti baba ivavo vakazobvunzwa nembiri yemudzimu unoyo. Zvikanzi wamasangana nepaairport musati makwira ndiani. Mufaro kwamuri. Baba akasitora zvikanzi ndasangana nemumwe wevarume vashanu vekuchishanu mufaro kwamuri pabig five mufaro kwamuri. Mweya ndobva waseka mufaro kwamuri. Zvikanzi zvekuchishanu ndatora mufaro kwamuri. Saka zvaireva kuti pane kuunganidzwa saka ndichiti nzendo dzese dzaifambwa nemweya kune kunounganidzwa kunenge kuchinoitwa saizvozvo nekuti waugone kunorwa usina zvese zvakakwana mufaro kwamuri. Saka baba vaye ndozvavakanga vasarira mukati menyika iyoyo saizvozvo. Kuti vazouya vakatakurana nechipo chekuvashanu. Ivo vakanga vasinganzwisise kuti chii chavanga vasarira mukati menyika iyoyo. Takazoti zvakare tichinamata mukati menyika ndofunga zvanga zvaitika nababa vasati vasumuka. Tichinamata tiri mukati menyika yeSouth End. Takatanga kuhoro yegeri kusango yakanga iriko so. Tichinamata ipapo. Vanhu vakatanga kuona pasi. Paifamba nembiri yemudzimu unoera pagwanza pakunonyoreka pasi. Pachinonyoreka pachinonyoreka chakazoshamisa ndechekuti takapedzisira tagara mumvura. Mweya vawatora munembo vawapfukuta pasi pai. Parakasumudzwa njira takaona shumba yakanga iripo. Zvikanzi magemenzi aizwa achengetai. Iyemi handizivi kuti vangani vachinawo mufaro kwamuri. Zvese izvozvo zvainoitwa nembiri yemudzimu unoera tichinofamba tichinoratidzwa saizvozvo kuti tione kuti chii chatiri kunofamba nacho. Nekuti vamwe kana tichitaurirwa tinenge tisingazivi
nekuti pamwe tinenge tisina kuzviona izvi tikachikomborero kana wakazviona iyewe nekuti mbiri yemudzimunera yakataura ikati iyewe wakapakatiswa pfimbi dzemweya nyange wakanzi ndichazodzoka mwanangu ramba wakabatirira zvakakosha izvozvo tigere kumasowe nekuti nechiraramo chako iwe chinenge chakatochengetedzwa nekuti akazviona kuna baba vakanga vakapakatiswa dare ravo bhamba baba ava vakarwara ndakaenda muchipatara kunovaona muwodhi mavakanga vari zvichinzi mamba mapinda baba ava hapana anogona kubuda muwodhi imomo asi baba ava vakabuda nekuti vane pfimbi yemweya vakanga vakanopakatiswa saizvozvo vakanobuda muwodhi imomo naivo vaitotaura vaiita mumhiko ungosingaperi vese vakanga varimo vaishamisikana nyange manesi acho kuti baba ava sei vazopona kudai asi zvareva kuti nyange iyewe ukarwara zvakaita sei wakabatiswa pfimbi dzemweya haugone kuzonoparara nekuti mwari vachazoya vachidoi vachida pfumbiya saka zvese izvozvo takazviona nyange kwese kwaifambwa nembiri yemudzimunera mukati menyika yeafrica nyange zvese pane painounganidzwa zvainotorwa pane vakanga varipo vakambofamba kumazuva kumakore vaiti itsoro tinoiziva ndo zvinoita mwari kuti vazoziva kuti vapupuri variko nekuti kutenda kwedu kushoma zvinotoda akanga aripo kuti izvi zviri kuitwa izvi zvakamboitika kumazuva nekuti ndakanga ndiripo ipapo mufaro kwamunhu tichienda mukati menyika yeafrica ndichiri kurangarira rimwe gore takatenga matiketi saizvozvo zvikanzi ndoda kuti mugone kunosusukidza kujorodhani renyika reafrica takagara pamuteuro matiketi akatengwa atengwa matiketi saizvozvo pane zvakaitika pamatiketi iwayo handizive kuti akanotsakatika chirudzii kana kuti zvakafamba sei mazuva atanga taronga kuti tigone kuenda abva apfuura saizvozvo ndobva kwazoita mupostori akati aiwa regai ndiite sei ndibatsire mugone kunosumuka muende mukati menyika yeafrica vachinosumuka saizvozvo mbiri yemudzimurira ndeyakazouya zvikanzi handeikurenje ndobva taendeswa pamuchinjikwa uriko ana baba vakanzi nhongai saizvozvo matombo mairi vachinhonga vachaasumudza kudai pamwe pakabuda mepu yezimbabwe pamwe pakabuda mepu yeafrica mufaro kwamuri zvikanzi nembiri yemudzimunerai manga muchiti muri kuenda manga muchiti muri kuende epi musina kana chamanga makanobata saizvozvo hamugone kunotakurana iyemi kuti mugone kupinda mukati menyika yeafrica musina chamakatakurana nacho saka takanopuhwa saizvozvo zvekuti tigone kuenda ipapo tikandopinda mukati menyika yeafrica miteuro ikanovako zvakazoitika zvakare rimwe gore kuno mukati menyika yemabritania kuno zvikanzi nemweya ndoda kukubhabhatidzai iyemi muri mukati menyika yeafrica ndoda kukubhabhatidzai negungwa vanhu vakashaya kuti zvarevei kuno mweya bva wati kunana baba torai chi5 lita chemvura munotora mugungwa mosumuka nacho muenda mukati menyika yeafrica vangu vari kunyika yeafrica vainzwa nemweya tsvagaimbiya ana baba vakati takadzungaira mweya wachiti tichagembiya nekuti takaenda kasingapere mweya wachingoti kwete mbiyai haisiriyo yandiri kuda dzokerai munotsvaga imwe vakadzokera paivonzi haisiriyo yandiri kuda dzokai munotsvaga imwe vari kuti vanenge vakaenda kanenge kashani pavakazouya nembiya zvikanzi ndiyo yandiri kuda saka takazochiona chinandara chacho chaakunoitika nekuti mvura iya yakanga yabva mukati menyika ino yakunzi ana baba vabva kumabritania ndipei zvinhu zvangu zvamauya nazvo ndakambouya ndiri Johane ndikauya ndiri Manuero ndikauya ndiri Nyenyedzi ndichauya nekupenya ndakambouya ndiri Johane ndikauya ndiri Manuero ndikauya ndiri Nyenyedzi ndichauya nekupenya ndakambouya ndiri Johane ndikauya ndiri Manuero ndikauya ndiri Nyenyedzi ndichauya nekupenya amen mufaro kwamuri tinotenda vari kunosundaidza kumharidzo saizvozvo kuimbwa kwakaitwa nembiri yemudzimunera ikoko tigere kumunamato mweya uchinodaro saizvozvo wakati ana baba handipei zvamauya nazvo kuma kumabritania ana baba vaibva vaburitsa ana baba vangu ari kunyika yeafrica zvikanzi ndipei mbiya yangu yandakatsanangura ana baba vaibva vatanga kuisa mvura mukati membiya iya mvura yakanocheketerana nembiya saizvozvo ndopakazonzwisisa ana baba vakanga vatumwa nembiya yemudzimunera kuti chii chakanga chichinorambwa kumbiya dziya ndopa vakazoona mhinduro yavo ipapo saka zviri kunzi ana baba nanamai chipo chatiri kunofamba nacho chipo chakakosha saka nhasi uno kana muchinotsanangurirwa kunzi iyemi kwaakunoda kunopenderwa kunyika asi kana paakunopenderwa kunyika saizvozvo mune iyemi zvamakabatiswa kumazuva kumakore kuti yesu tizvirangarire izvozvo nekuti iyeni ndakanzwa zvichinzi kutumwa kwandakanoitwa nababa
zvakanziye nika ndapedza zvose zvandakatumwa ndichaenda ndonopira kuna baba nika ichinoparadzwa saizvozvo mufaro kwamuri saka Yesu zvareva kuti Yesu ngatinzwei kuti chii chiri kunodiwa pane zviri kunodiwa zvoda kunzi tigone kuzadzisa nekuti ndakanzwa zvakare bire mudzimunira iye ichitaura zvakare ichiti inini pandakanotumwa pandinofira ndinopaziva nemafira ndichaita ndinoaziva kana ndikange ndaparara saizvozvi imbondisiyai kwemwaka musanomhanya kunondiviga saizvozvo saka ndiani akambotaura paaiziva paaifira zvareva kristu tinaye pakati pedana baba nanaamai kristu ndiye anoziva bedzi ndakanzwa mazuva apfuura mweya uchinotaura uchiti hapana anoziva zuva raanoparara mufaro kwamuri zvikanzi hapana anoziva zuva raanoparara tigere panyika asi ndinoziva kufamba kwatiri kuinoita tine mumwe chete saka titsi hurombo nhasi nekuona nyangwe vanhu vauya pano vachiti vari kunamata asi mukati menyika umo pane mumwe chete anoridza magitara anoti akauya ipapa unoona pasina kana maminitsi mashoma maviews anenge asvika kana kumiriyoni saka titsi huromba nababa nanaamai kuti Yesu havazivi kuti chii chiri kufamba panyika nekuti ivo vari kuti pamwe Jesu achauya achinofamba semafambiro aivaita asingazivi kuti Jesu mweya wakadzika kare mufaro kwamuri saka zviri kunzi iyeni anoziva kuti paanofira ndiani hapana asi mumwe chete mufaro kwamuri saka ndoo zviri kunzi kumazuva aya ari kunopenderwa saka iyoyo imhinduro kune vese vanenge vachibvunza kuti takanzwa kuti kana kuna anotenderedza zuva zvareva kune mumwe chete anogona kuzviita izvozvo hakuna mumwe anogona kuzviita tigere pamusoro penyika saka ngatiregerei kutya chaakungochemerwa changa chinochemerwa nevamwe nyange wandakanzwa vachinoparidzwa musi wechishanu vachinotaura kuti ngatiisanganei Yesu hanzi ranganai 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 timutevere tikaregera kurangana Yesu hatigone kuzomutevera mufaro kwamuri nekuti rwendo urwu hanzi rwakambofambwa kumazuva kumakore vamwe vakazorutadzira pamberi saka Yesu ngatizoregerai kuverengwa kunhaka iyoyo nekuti Yesu tinenge tavavarira saizvozvo saka Yesu ngatizivei kuti chatiri kufamba nacho chii tikanobvunza saizvozvi chiri kudiwa neminamato tikavaka tinoratidzwa kunzira iyoyo ndakanzwa vamwe vaitaura vachiti musi wechishanu ngatingoregerai kurohwanana zvishomanana tobva tasiya zvareva kuti Yesu pane patiri kudiwa zvareva kuti takadzorerwa kwatiri Yesu kunzi izvi muchazviita riini mufaro kwamuri mire mudzimunera yakataura ikati ndabvunzwa ndikanzi muchazinozviita riini izvi zvekuti misoro yenyu igone kunodzokera saizvozvo nekuti mbire mudzimunera yaitituma nyangwe mukati meparamendi tikaenda tikanoimba kuhozana zvisati zvamboonekwa ana baba tisati enda mukati merimwe jorodhani vakanzi endai kumamiziyemu ikoko kune misoro iyoyo munoimba nyangwe mahozana ndanzwa baba vangu vachinotaura ndasika tsoka dzavo vachitaura vachiti vamwe vakatombouya saka zvareva kuti pane zviri kunodiwa nekuti mweya wakati nyika yenyu iyemi yakagara inge ichinonamatwa yainamatwa asi iyemi makazokanganiswa nevarungu vakauya vachiti bhaibhiri ramakanozvikanzi kunamata kwamaita hakusi kunamata asi nhasi hanzi chinoshamisa ndechekuti endai pasi pemuti hamuchamunoukabata bhaibhiri rako iyewe haugone kuti mvura igone kunonaya asi kare mainobva ipapo maane sadzi chii chiri kunorewa zvareva iye makatora rudzi rusuri rwenyu mukarutora mukarwisa mukati menyika yenyu saka zvareva pane kunamata kwataiita Yesu tikanzi kwete kwete kunamata uku hakusiriko nekuti kuzhinji mweya ukambotaura ukati iyemi mukati menyika yenyu nyangwe ana baba venyu nyangwe ana mbuya venyu vainodzururwa saizvozvi nenendove vachinge vararama kumazuva kumakore saka nhasi chii chiri kuitika kuti mufe muri vacheche iyemi pane zviri kureva kuti pane zviri kunzi tigadzirisa nababa nanaamai zvakakanganiswa nevabare vedu asi chakanaka ndechekuti mwari vari kutida tinavo vakauya kuzotiratidza kuti ndepapi patakanokanganisa saizvozvi ndepapi pari kudiwa mbire mudzimunera yakati ndaakunoronzerera kuyera mukati menyika yenyu iyemi ikanoti ndo patakazoona nyangwe pazvidzimudzangara paakubuda nyangwe aizviti muprofita akanotadza kunobuda mubakoma anga apinda nekuti mweya wangu wanovaka zvawakanga wanovaka mukati menyika iyoyo zvikanzi ndaakunodzorera kuyera ikoko saka izvozvo ana baba nanaamai zvareva tine zvizhinji zvakaitika nembiri yemudzimunera ndakanzwa zvakare mweya uchitaura nhau yeareka ndichiri kurangariraiwo ana baba ivavo pavakanosimuka vachienda mukati megomo ravainokwira pavakanokwira mukati megomo hanzi vangonzi tora itsotso mugone kukwira mukati megomo saka hanzi ukatarisa tsotso dzavangu vakatakurana nadzo vachikwira mugomo dzanga dzisina kurema asi hanzi takadikitira asi baba vamwe vachinotsanangura vakati pane murume wandakaona achifamba pamberi pangu ndikatanga kunofamba ndikamuteedza murume ndaitonge ndashongedzwa dzimwe shangu asi ndopavakati vadzoka mukati menyika yeharare
Yoko wakanzwa kuti pana areka yawanikwa mumuseum mufaro kwamuri. Saka zvinoreva kuti kune tsoro iriko iri kunodikanwa saizvozvi nemiri yemudzimune. Yatiri kunzi Yesu ngatiranganei tizoziva kuti chii chiri kunodiwa kana mweya wakuti Yesu ngatisumukei tigone kunofamba nekuti kune mwaka uri kudiwa weminamato nemwaka werwendo rwemuridzi uri kunochemerwa saka zviri kunzi Yesu ngatichigadzirirai kuti kana taakunzi tichifamba Yesu panosunungurwa nechirwere chiriko zvose zvaakunzi zvaakunofambwa ngatiregerei kuzondandama ngatiregerei kuzokudza Kesari ngatirozoregerei kuzochema nhau dzepfuma kuti Yesu hatigone kusumuka nekuti pano varume vagumi nevaviri vasarudzwa kunzi vagone kuenda hatina chekuti vasumuke saka tiri kupuwa mwaka iwo wokugadzirira wokuti tigone kunofamba nekuti ndo mwaka iwoyu wokunzi nyika yacho ichinoparadzwa mhosva yacho tikatadza kunozvipedza ichanyorwa patiri Yesu nekuti tisi takaudzwa zvose izvi zvese takazviudzwa nembiri yemudzimunera tichinamata kuti watiri kufamba naye ndiani saka Yesu ngatizozivai kuti kana tichinge taudzwa ngatimhanyidzikei Gati jambe iti mani. Mazuva, mazuva ya mina mato. Mazuva, mazuva, mazuva chaverengwa. Mazuva, mazuva, mazuva ya mina mato. Mazuva, mazuva, mazuva chaverengwa. Mazuva, mazuva, mazuva ya mina mato. Mazuva, mazuva, mazuva chaverengwa. Ya, amen. Natenda varikunosusikidzwa kumharidzo zvishomanana mufaro kwamuri. Saka tinotenda Yesu saka irangaridzo bedzi. Yekuti kwatiri kubva kwatiri kuenda nyange vachauya vachinonzwa zuva ranhasi. Kuti kune mabasa akadai akabatwa. Mazhinji atiri kutadza kutaura. Yekuti kune vakasumudzwa vakanga vasingagoni kufamba. Mapofa akasvinudzwa saizvozvi zvose zviriko zvakaitika kumwaka wawe wainyange waifamba Kristu pamusoro penyika zvose takazviona tichinamata zvose izvozvo tinozviziva saka chii kana tichinge tazviziva zvareva kuti chii chiri kuitika tigere pakati pedu chii chiri kunodiwa zuva ranhasi tigone kunosvika ikoko nekuti ndamugonzwa vamwe vangu vachinotaura vachitaura vachiti nyangwe clock yakataurwa ikanzi yasi yaenda kotati tikazonzwa nyangwe vemukati menyika vakutaura kuti aiwa yapa 5-2 Saka zvareva zviri kuenderana netsananguro dziri kunotaurwa nembiri yemudzimune. Saka Yesu ngatichiwararai kuna mambo tibvunze kuti ndepapi pari kudiwa. Nekuti tisu vandanzwa baba vanga vachinotaura pekutanga vakati kune vanhu 144 vakanotsanangurwa. Nyangwe nemumabhaibheri zvirimo. Mbiri yemudzimune raikati iyemi ndimuchandibatsira kutonga. Zvikanzi pamunoparara iyemi hamuchatongwa nezvimwe zvose. Makutongerwa iyemi kuti makatadza kuteerera zvandakataura. Vakateerera ivavo ndii ndichanovapupurira. Zvikanzi nembiri yemudzimunera iyemi nyangwe muri kuti zvose zvose zvamakatadza mugere nyangwe pawakazvarwa kusvika panguva ino zvareva kuti iyewe zvawakatadza zvichauya pandiri mbiri yemudzimunera yataura takawanda takawanda zvikanzi tarisai vamwe imhondi vamwe varoi vamwe vakanoita zvakasiyana siyana asi zvese ndiri kuti ngazviuye pandiri zvinoreva mashoko akarema iwayo zvikanzi kumazuva muchinofamba iyemi ndaona nyangwe vamwe vaakuya vaakunotaura kuti isusu vanhu ava tavauyisa kumuridzi nyangwe tigere mukati menyika inoi ndichirangarira tichienda kwatakanonamata hanchaza kuwimbudon kwatakamboenda vamwe baba vakanotsananguraiswa nemweya vakataura vakati murume uyu ndiani Jackson zvikanzi haasi wenyu mega nekuti tsananguro dzimwe dzakambotaura zvikanzi iyemi mukatadza kufamba nezwi ramuri kufamba nako muchazoita maakumuonera ari kure kure uko achinotsanangura ipapo zvikanzi ndanzwa vanhu vanga vachimba vachingoita haming iya inonzi haming pachirungu zvikanzi zvareva mamandudzi akasiyana siyana saka zvareva kuti iyemi mukatadzira kufamba nemurume uyu muchazochema iyemi mangwana nekuti pane vamwe vachauya vachinotakurana nezvo mbiri yemudzimunera ikati chakanakira varungwa ndimbomira mbichana kuti vabatwe musoro nekuti ivo vanoziva vakangotenda vanobva vatenda zvamuchose mbiri yemudzimunera zvakare ndiyo yaitsanangura kumazuva ikati nyangwe mambokadzi achauya uzogwadama kumuna amambo pane akanga ari bori minitsa ndichaziva kuti senemu yake yainzana inga ainzi David akanga ari bofu zvo nembiri yemudzimunera akauya mukati memasowe anogona kunoona ndinomusvinuridza nekuti ndinosvinuridza mapofu saka zvareva kuti kune nhau dziriko ana baba nana amai ndisati ndapedzisa kumharidzo yangu chatanangura zvimwe zvandakanzwa zvakare zvishomanani mbiri yemudzimunera yakati mari yemukati menyika ino isati yanoseseka isati yakunyanyoluza vhari zvakanyanya mbire mudzimunera yakati imi munoti imimi vanhu ava vazive chivanhu vane chivanhu chavo chavanoziva
Nekuti pane kugoma kwavanoenda mubako ravanoenda. Bako iroro ndaona vanoenda mangwanani zvasati rabuda. Asi vane kunopira kwavanoita. Vanopira saizvozvo mukati mebako iroro. Ndaona pane kunopira kwavanoita obva vabuda. Asi mwaka uno uyu ndirikuona vachinopinda mukati mebako iroro. Ndirikuona vari kunonamata vachinoita zvavanoita vachinoita zvavanoita. Asi minduro yavo iri kunononoka. Zvikanzi chii chiri kuitika kuti inonoke. Nekuti pane murume wandaona akamira imomo. Murume akadudzwa Abraham. Zvanzi ari kutaura kuti kwete kwete ini zvababa vangu ndakutora. Ndakubvisa mukati menyika ino. Ndiendese kunyika yeAfrica saizvozvo. Mufaro kwamuri. Saka zvikanzi iyemi makakomborerwa hamuzive chikomborero chamunacho. Pakatanangura izvozvo nemweya. Tabva tatanga kuona nyika ino. Mari yayo yaakungoenda kunge haakunoseseka saizvozvo. Saka zvareva kuti kune tsoro iriko. Vese vakatsanangurwa vakanoiswa vanyangwa inoiswa vachinotongwa. Ana Tony Blair vaita anotsanangurwa nembiri yemudzimunira zvikanzi uyu anga ane ropa reumambo. Pakanopinda Gordon Brown ndopakatanga kunochinja zvinhu zvose. Zvikanzi kwete kwete nekuti pane zviripo zvainotsanangurwa saizvozvo zvichinzi haana ropa reutongi uyu mufaro kwamuri. Saka zviri kunzi nembiri yemudzimunira kune nhau nenhau ana baba nanamai dzari kunzi tipakatiswe Yesu kuti kana mbiri yemudzimunira yaakutaura kuti chimhanyai pakati tichamhanya tichiziva kuti chii chatiri kunofamba nacho. Saka handina kurekwa ndichaenda, ndoda kutenda mbiri yemudzimunira saizvozvo, nekuti fambisa kwainoita mukati menzira nenzendo dzatinofamba, kuti tizive kuti chii chiri kunodiwa, chii chamira pamberi pouso hwedu, chii chiri kunosesekezwa kunzi Yesu, chii chatiri kufamba nacho. Ndinodaira kuti tikaziva kuti chii chatiri kufamba nacho tese, hatizoita mubvunzo yakawanda, hatizonyanyoita mubvunzo, nekuti tinenge taakuziva kuti ndiani anoziva paachafira. Ndiana akanzi akapinda mandiri ndikapinda maari naKristu mambo. Saka zvareva tine chipenyu chatiri kufamba nacho ana baba nana amai. Ndatenda zvangu nekundipa mwaka ndichadzorera kuvaridzisa izvozvo mufaro kwamuri.